Welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatelicious achinyomba ketty masomera achiti siyana nemwana mudiki zvakwana. See full video mutudze kuti noti kudini nazvo. Chisiya mwana afeme iwe ketty chimsiya akadaro. Chimsiya afeme mwana ye. Ndewako here. Ndewako. Vanhu vakarerwa nemahure so brains enyadzi is right. Mwana wehure. Shwasho mwana wehure. Mwana wehure. Ya, mwana wehure. I'm sure mazvinzwirawo mega zviri kutaurwa nehomwe yenyika Queen Tatelicious vachita ewa ketty masomera chisiyana nemwana mudiki chiinewe. Musakangana kuti ketty masomera anorwadziwa namaititi. Kuti timuzive ketty masomera vanga vari maititi, saka ketty masomera anototora advantage of the situation. Agara iye arikuda kuita sei kunyomba maititi kuitira kuti maititi vapindure ndokuti awane content. Saka kana maititi vasingapinduri anotorwadziwa, because maititi ever since pavabva kujera vasi kuda kutaura nezvenyaya yeketty masomera. Thank you so much. Don't forget to subscribe.